Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti no inau. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye weNyuSkimbo anofumura anoita maSkachakanaka muri Zimbabwe. Yesu naNhau zichaura naSkimbo pasoro kuto TV. Nasi mnao tsedu changa chikupai nyaya tiri kupisa pa social media. Mushoni mwenye Tytan ari kunetsana na ex-wife wake Olinda. Musachapinda mnyaya yedu. Tachokumbirwa mukubuya subscribe button musasarire pane zvinenge zvichiitika. Tytan uyu muimba kuimba mukoko kutora mukadzi wachana Olinda zvina kuika ikoko azosvika pakumitisa mumwe musikana. Amumitisa kudaro akwanisa kuibva block ana hama dzake dzese. Zvino musikana yazoburikira achipopota achitaura zoni tinoda kuisa kumapena nyaya yacho tichiita muzoni remega. Olinda uyu atanga hondo zvekare paFacebook naStunner. Mushure mekunge Tytan akaita video yake mumupfikira fura achibvunzwa kuti iwewe naOlinda munotaura mese here. Tytan akati aiwa nditambe nemunhu uya tichaita muzoni remega. Para. One. This is just you know. It's going to later something. But as soon as something. But at the end of the day, I need to address him with you. Look here. I've been quiet. My ears are one lisa. But you need to move that packet. So when I worry, the Twitter is a and I'm still going to say Jamuriam. And in with the Regatons and Jamuriam Jaramba, still and floating more shouting to charity. I will not go back. Same way, Moment Van would have started to get each bit. But you didn't get about it, it's okay. And it's not Tambanemun and not teaching. Of course, my cause and Michigan. We spoke about a lot of things. My mother passed away on my birthday. We spoke about that. And I also called her. From my calls in question, that please stop posting me. What? And she can say, and don't let me go to post. I go text it. But it's not like the cause of the so all this whole blah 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 is really for nothing. And then is about the battle. Battle. It wouldn't have made sense to do my song to my battle and so I tried my best to do a battle. The other guy refused to battle and later on blamed me for sabotaging his sound. I'm not an engineer to get a sound check. We're using the same mics, the same sound. But what's your relationship? Are you guys good? I'd love to be good with him. I don't know about now, you know. But yeah, he stormed up the studio, he's shouting and everything. But anyway, that relationship with Ndi, yeah, I'd love to fix it. That other relationship, no, it's very toxic. I don't want it. He's like, blah blah blah. No, it's Zvisine izvi zvakabata Olinda because Olinda haana chaaiziya. Ndiye mumwe aitopushawo maviews aStunner palive yake akaita maviews akawandisa zvino zvakazomurwadza akazotaura iye kuti Tytan akapa maCurtain angu tichida muzoni remega maCurtain acho vachiri kugara vese ari mumba nepakazomaba pacho akugara ega. Ndichaita zvekare muzoni remega Olinda achitaura zvakanyanya kumubata panhau iyi kuti anga ari murima wakomane pakaipa zvone remega. Zimene ndokakwanerewo tikati kocha achieved tikazimana ndi ukati uri right mfuwa dzakwewo tikati aiwa muri kuti tikazimana ndika newawedzera mapirisi ekupenga because I was right tikati handizi right why maCousin mabva ma-screenshots ndategwa zvikanzi zvisina 2 days ago dziva vangu vari kulive yavo yavakaita pakati peusiku zvikanzi kulive iyoyo vakabvunzwa kunzi do you still talk to Olinda. Saka zviri kundinetsa kuti iwewe uri panapa uri kumusapota but munhu aikupisa 2 days ago. Ndikati zvozikanwa nani ndandira chandiri kutomboziya. I don't even know kuti ndo zvakaitika because anditomboteere zvinhu zvake like that. I'm not even friends with him on Facebook. Anditombotedza nekuti ndone kuti nhasi aposta chikana tatara chi. I was out here minding my own business. Zvikanzi uri kuita ngebenzi uri kudzungaira macomments uchiti dziva chogeza wenaye what not uchitoma haipa apo uchitoti zvake zvinakidze but munhu aikutsikirira pasi pebhazi 2 days ago. Ini ndikati zvekuudzwa chi
handigone ndege ndite sei ndinozvionera. Mai mwana ndakaenda ndikanogara pasi kudai soka ndikaona kudai so ndakangozvionerawo pamunhu sefodya kuzimcelebs kwacho kwapostwa video caption iya ichataurwa kunzi munhu aitaura zvemusic yakunzi he talks about relationship with Olinda, ndategwa kumvenge post iriko kupi mai mwana handisitomboziva zvangu 2 days dzapfuura idzi ndanga ndichipiswa zvekupiswa zvisingatomboita because I was in my own world, you know. I didn't even know that this is what was going on. Ndikuverenga macomments kudai so ndikutoita kunge ndini nditori pane zvinhu mumbosarambiswa music kubva kuna Johannesburg uyu vachida vamwe masongs ake navanoti kuda pascreen penyu. My Lord, He was bruised and He brought healing. He was pierced in His pain. He was persecuted and He brought freedom. He was dead and brought life. He is risen and He brought power. He reigns and He brings peace. He was bruised and He brought healing. He was pierced in His pain. He was persecuted and He brought. Here we go now. Baba Brianna, JT Pamshinaka. Ndakaziva muri Mwari, bandaziva rudo rwenyu nenyasha dzenyu Mwari, ndimi munondipa upenyu wangu ndewenyu, zvese zvangu handina changu asi zvose ndimi munondipa. Mbiri yose ndopa kwamuri, mbiri yose ndopa kwamuri, ndini ngari mbeu ya makadyara. Kuiba kwangu zvimwe kuguma kwangu asi ndinoziva amuri Mwari ndiye ngari hari ya makaumba. Kuchengeta kuputsa hakuda kwenyu. Hapana here ane namba muponere ziso regondo. Hapana here ane namba muponere ziso regondo. Pane maseleba kabuda offside nezuro. Pane maseleba kabuda offside nezuro. Etsinoi now peshona kwete chindau zichiverengwa naye wenyuskimba anofumura anoita